Yes, Senzeni. Ndaswera muzukuru waswera sei? Ndatenga dzauya nechikochikari. Ko iwe ndafonerwa kaini namai Muliro. Misi Muliro wandifonera. Wakaitei kuchikoro? Taura nyaya yako. Homework uri kuita? Koma corrections yehomework yawakapiwa. Yawakanzi ndobva wanyorerwa iwe kunzi simi. Homework yacho ndeyamakandiudzira ndikaona 0 ini. Ndakaona 0 out of 20 pahomework yamakandinyorera. Saka kana wakaona 0 out of 20 wakaendere kwawakanzi simi naticha. Handina ini. Tione mabhuku ako. Ndakati vanoda kuti mimi vavone nokuti makanyora homework. Vanozviziva kuti ndakanyora. Hati ndaitokubatsirawo. Rakanzi chii bhuku iri? Pakanzi chii? Senzeni Shumba. Iri rakanzi chii? Senzeni Shumba. Rakanzi chii? Senzeni Shumba. Saka kana rakanzi Senzeni Shumba ini ndoenda kuhomework yakanzi simi. Ndini ndakanyora izvozvo. Saka iwe unondibvisira school fees iwe. Hati ndinofanirwa kunoona ticha vokudzidzisa kuti zvandakakudzidzisa zvisiri izvo zvaifanirwa kunge zviri izvo ndezvipi? Inini ndoenda kuchikoreni. Ndiri mwana wechikoro. Saka kana kwanzi simi inini ndindaenda zvakanyorwa mubhuku rani? Rangu. Senzeni. Ukatanga kuita musikanzwa iko zvino handikurovi. Indanoona mai Muliro uite homework. Hati? Ini chandinoda ndechekuti uite homework. Inini pandei ndichikubatsira ichi takabva kuchikoro kudhara 19 Gochanhembe. Tinenge tichizama kukubatsira. Asi hatichisina syllabus nemacurriculum emazuva anaya. Wazviwa? Ndazviwa zvikuru. Usada kudaro iwe. Saka uruda kufamba uchiudza vanhu kuti ini ndiri do. Iwe. Iwe. Chende. Mabika pane zvokudya. Zvokudya zviri mumba. Mune munhuchu. Munhuchu